uyaone ugodzokera zvatanga manje muri yeZimbabwe, right? Panapa paita nyaya dziri panapa dziri kupisa. Inini zvangu I don't know kuti zvinhu zviri kunyatsofamba sei. But one thing that I remember ndechikuti last week at the close of public consultations we were told the parliament received 300,000 written submissions, and yesterday about 7 days later we were told it's 500,000 submissions. There is an increase of 200,000. More importantly, they were able to capture and analyze all of them in 7 days, and the results virtually are all supporting the bill. Only 386 people opposed the bill. Meanwhile, opposition MPs who requested to debate first find their names missing. The police issue a threat against those who want to cause chaos at parliament. Zvinhu zvacho pakashata, ende pane vanhu vacho amongst those people ndiri kuona the guy anonzi Blessing Ropafadzo Makumire ndiye akatogara atotaura kati unfortunately I and Koban Madzivanyika may not get the opportunity to participate in today's CAB3 debate. Ironically, I was the first member to register to debate, yet my name is missing from the initial speakers list. If those who registered first can simply be removed, serious questions arise about the fairness and transparency of the process. The people of Chiredzi Central deserve a voice on a constitutional matter of the magnitude. I remain ready to debate and defend the will of the people. Ndo yanga ari kubatwa nayo yacho. Andambono umwe wachiti inini zita rangu rabviswa, but umwe wacho akabviswa mazita muchazozvionera mega. I like this member of parliament anonzi Blessed Ropafadzo Makumire because tinongomuziva kanyaya dzake. Ndiye uya anoti pamusoro iyi mubati wechigaro nyaya iripo, saka that guy tinoona kuti tinge tatoneka hope mbijana katopo, and the young man ari kugadzira zita rake muparliament. Ndo zvinhu zvatinoda, kwete vamwe vanhu vanongopinda kutanga vakangoenda kuparliament kunge vakaenda kukasi kunotsvaga mota. Zvina kunaka mhana wakomana handiti. Ende pane imwe nyaya iri panapa yemukomana uyu anonzi Chaton Wende. Chaton Wende anewo zvinhu zvaanga anyora vanhu havasi kufara nazvo, ende vari kunyatsotaudza kuti hairizi mutengesi. Vakomana vakapuhwa mari kanzi uri mutengesi shamwari. Mari wakapuhwa ukadya. Language yemunhu apuhwa something akadya inongooneka so kungoti ichi chibaba ichi ma1. So iye aiti zvoni today the constitutional amendment bill number 3 was read for the first time in parliament, and tomorrow is the second reading. When debate will commence, I will be submitting on the order paper tomorrow morning my proposed amendment, which I summarized from the original MDC and CCC constitutional reform proposals, as well as issues raised by several international and regional election observer missions. I have consulted the people I represent in Kwadzana, and the dominant view is that we must fight for people's issues, the level, the electoral playing field. This is the approach that I will be taking. Apedza zvawo ndo mashoko avaitaura zvikanzaya nevanhu ayo makapuhwa sauti baba makaisa muhomwe, saka munenge muchitoziva kuti zvinhu zvenyu mimika zviri correct nechekare. Kungopedzisa kungoperekedza chinhu. Unanoziva pana vanhu vanongoperekedza chinhu kuti ngatingoperekedzawo nhingi, pamwe zvinhu kuchida zvinhu zvinogona kunomubudirira kumberi koko, zvinogona kunomufambira zvakaoma mufunge. Ndiri papa muri yeZimbabwe ndiri kusangana nenyaya imwe iri kubuda nekuna advocate Nelson Chamisa, one murungu wema opposition. Kuti kamurungu vanhu vakawanda vari kuchema kuti mati disappointed, but the good thing is that yesterday Chamisa aitaura kuti zvoni CAB3 taidefeata. Ndo zvinhu zvandakafarira izvozvo, konzwa munhu achiti tadefeata chinhu ichi handizozive kuti how, ende kana isusu zvatinoda futi tinozodawo integrity at the end of the day. Handiti tinenge tichida kuti integrity inge ichichengetedzeka kana matotaura kuti chakati chatoda iso taakuzotarisa kuti hatidi mashoko anongopepereka semhepo, nekuti mashoko ane simba munenge matotipromisa kutoti zvatoita. Hatichadi zve zvaisi nguva yemaelection ngenyaya yekutoti tichingopinda tinenge tatopinda ende hafa akatiriga tozoonzwa mangwana vanhu mazongonyarara zvinenge zvisina kunaka. But this time around vaipromisa vachitaura kuti zvoni apapaka zvinhu zvika takavarova whitewash, ende nhasi vabva vabudikira vane imwe iyo yandava nayo kuti zvekare ndikuzivisei vari kuti zvoni it was all about ED power games. ED worked with Shabangu to engineer illegal recalls that unfortunately handed ZANU-PF a fraudulent two-thirds majority in
clear violation of both the law and democratic principles. Unfortunately, when the recalls began, many failed to recognize that this was part of a long-planned strategy orchestrated by ED. It was never about the claims that the CCC leaked a constitution or formal structures in Zimbabwe. You cannot submit party candidate to ZEC without a party constitution. Parliament and Mudenda were in possession of CCC constitution but choose to ignore it on institutions from his ZANU-PF boss. Those no constitution and new structures narratives were merely a smokescreen. Some individuals, driven by their disagreements with Nelson Chamisa, celebrated the recalls, unaware that they were in fact celebrating the erosion of democracy and the weakening of our nation. The foundation for the current constitutional amendment agenda was laid in 2023 through those engineered and unlawful recalls. However, all is not lost. The real struggle lies ahead. The task before us to continue fighting for a citizens' government, one that reflects the true will and aspirations of the people of Zimbabwe. The future of our country depends on the determination of its citizens to defend voice agents and fundamental rights. Ndo mashoko ari kubuda achitaurwa naadvocate Nelson Chamisa zvikanzi aiwa kama kakurumidza zvenyu kupemberera ng'anga ichazobata mai huroyi muchifara muchiti Chamisa apedzerwa aitwa sei. Nhasi ndimi makuchema futi but chinhu chitanga tachionera kudhara ende imwe nyaya vari kutaura ndeyekuti hanzi zvashabangu zvanga iri strategy yaED ende zvinhu izvozvo zvakaitwa netimu iroro the likes of ana Mudenda. Hanzi Mudenda anga ane constitution yeparty, hanzi haufe wakano akaona dzimwe dzenyaya dzacho kaidzeva structures. Of course it was strategy ambiguity but Mudenda ari kunzi constitution yeCCC yavanga vanayo vakomana. Hanzi hautombonosubmit kana usina ka constitution yeparty yako. What is that? Chiri kumboti chiko chinjako yopanza ina structures ina constitution ina chakati just that one waida ngozvita zvawo zvekuti zvisiri pajegerere zvekuti zvinenge zvakashiridwa but chinhu ichi chakaita vatengesi mukati endewo futi chinenge chakunesa ndechekuti vanhu vakaita sana hwende vanenge vakubudikira vachiti chakamwirwa kare chinhu ichi ukanzwa kuti chakamwirwa vanenge vachiblame Chamisa vachiti ndiye akamwira chinhu chacho. Chamisa wakubudawo manje akuchitsanangura side rake kuti kweteka muri kurasika babi game chinhu ichi kaingawani zvakadai chiri kunetsa ndechekuti chichiko naye ana Mudenda manga munayo constitution makaibata but makaiignore makakontinua kuita zvinhu zvenyu but nhasi chaakuitika ndechekuti fight yakurwa futi within the party makuda kurwira futi nyika same country yamanga muri kungoignore naiyo muchiti ndezvake Chamisa izvo Chamisa ndakupinda kupi mwana mudiki akairwa kupi hondo but iko zvine zvedweka zvakaoma. Chinhu chiya chache munhu one and selfishness yacho inototyisa because ibimbi but pesa apetete chingota but amen zvinoona ngofamba ona ikwa zvasvika. Handisuda hangu nyaya kuipedza nguva kana kuirebesa nekuti ndoziva kuti vamwewo munogona kunge mune nyaya idzi kubva pedzakatanga kutaurwa chandakatoongorora ndikanzwisisa nchekuti vanhu hadzisi kuvabata mune zvakanaka. Ndoziva vanhu vari kudisappointika nenyaya idzodzi zviri very very serious but ngatimboikulira down tinozoiona kuti inenge ichakamira sei panodokawo zuva tinenge tichionawo kuti zvazofamba sei because ndoziva kuti zuva nezuva rine zvaro misi nemisi ine zvayo. Ndoda kukushandisa mukana unoyo mhuri yeZimbabwe kubva ndazivisa mhuri yese yeZimbabwe vari munyika yeSouth Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti pane company iyo inonzi Education Research inova iyo company inotungamirirwa neavo vanonzi Mukoma Owen. Saka ava Mukoma Owen vari kuti iwo hauna permit asi uda register company muno muSouth Africa uri kuda FNB business account muno muSouth Africa vabateka panhamba dzavo vakubatsire zvekare. tobva tatarisa kune vamwe vane mabusiness mind kudhara. Education Research yakaintroduce good news kuti iwewe zvauri kuda kutenga mota handiti unoziva ichiko nezvemota iwo chibata veEducation Research vakutese vanhu vaende newe kune madhiri manyama uri kuda kutenga mota zvinu handiti pane kungotinzi watenga vari in partnership neKia handiti Kia Pretoria. So zvaunoita iwewe contact them
namba dzavo zvekare ndidzodzo same namba idzodzi dzanditi unoenda kuti uri kuda seza uda mota kuti uda tanga Bolt here uri kuda kuita Uber here uda kuita is it InDrive here uri kuda kuita Taxify here uda kuita zvese zvaungangoita zvimanigini zvakasiyana siyana vamwe muda takura kana vana vecreche vachienda kuzvimanigini scofi whatever here uri kuda luxury car here uri kuda construction vehicle here uri kuda mota ameno kana yekusurprise yekufadza madzimai yacho here kana kuti uri kuda mota yekuti iwe ungofamba nayo sababa kana kuti dzekuspoila vabereki whatever reason yaungadira mota gara wabata education research ndo varipo futi vakubatsire zvinhu izvozvo unozwa maconsultants manyama unokoitira zvinhu zvako nemo zviri nyore so kungotaura nawo ngoma we ndudo mota right please take me kuenda neni kuningiri kwacho teta sei kuti motoonesana motosangana wotondwa negarage kwacho unoratidzwa mota kuti apa neii idzi matypes emota then potoitwa zvinhu zvinoningirikina iwo mangwana unozode chako chototenga mota yako svinu mota dzine magaranti musangotinge zvimota zvemagaraji zvenaningirina zvemakula zvemagaraji zvemaindia muchanyura mbotenga iwo kune maningirikina hadzisi kutombodhura futi tingazoramba tichirebeza hedu nyaya but chokwadi matochinzwa